iti vote ndimurani tipe icho kwadi muri ya Zimbabwe rigalipe kutenda nokubonga kwa muri ya Zimbabwe pamwe chitene baterere veseli chitereka ndi kupesa ndo nokuterera nekufamba kwa muri tene refenyuro ndinozoti munenge makachibata muri mukatite kwenda nacho rega chibe wadzimu samba riko pamari wakubereka sando chikonzero kufamba kweli watinota panapa chinotangatana mata wokudenga woti pasimba wadzimu topira wako voti gara makagara zvakanakako kwese kwa muri ya Zimbabwe rega ndikoshivedzera ndechete mungave mukompi mungave mubhazi pamusika pamuri kutengesa muri kufamba netsoka kana kuti muri katibe kumunda ndinozviziva kuti pese pane vanhu veNational FM vatereri vanenge vakachibata ari kuenda nacho ndiri kuona chakabatwa mundege ndiko chakabatwa mukati memugoti aiwa muri yaZimbabwe mukoma KB pane kufadza kwati katana vakomana pamazuva apa vari kuti vanopinda pasi pemugoti kuenda zvikanzi tikaona tsvaga pasi masaisai tiri pasi ndokubva tamashaya tikati toita sei vamatsvaga pasi masaisai zvikanzi zvatoita sesuka pane anenge ari panze anenge achirekodha program yozopinda riri tepi vozoterera pasi pemugoti zvikanzi hatichishayiwa tinochiwana chete kuda tinonga chibata vaterera vanhu nyaya yandinayo pana pamhuri yeZimbabwe ndeyekuchegutu baba vakamwa mushonga vachibva vapinda muchipatara ndokuita mazuva 3 ndokuzofa asi zvakazoita chakanaka ndechekuti vanhu vanga vasina kuziva kuti chamwira munhu mushonga chii asi ari muchipatara kudaro akazotaura iyi nyaya iyi ndauya nayo nedzidziso yekuti kana kune kumwe kwazviri kuitika kana kune kumwe kwazvakaitika makazvifambisa sei kuko zvisati zvaitika pamuri kuzviziva but hasati mazvitaura kana vazobuda muchazozvifambisa sei ko uyu zvaanga akuda kufa dai kuri kwenyu maita sei nditsodzore chii chakaitika paka chegutu muri yeZimbabwe pana baba vane mukadzi wavo mumwe chete ndokuita vana vanokwenda kuita ivo 3 vaita vana vanokwenda kuita 3 baba ava mukadzi wavo hana kuita dambudziko anga asingarwari anga asinganetse vachibva vanotora mumwe mukadzi wepiri but mukadzi wepiri wavakatora wakamutora munzvimbo mavanogara asi kwete kuti musame village kana kuti same price asi munzvimbo imwe chete yekuti township yavanogona kuita imwe chete asi mavillage akasiyana kana kuti township inogona kuita imwe chete mavillage akaita sei mafarms akasiyana asi vachisangana panzvimbo imwe chete kana kuti vana vanogona kudzidza chikoro chimwe chete asi vachibva mavillages akasiyana ndo zvakaita baba vachibva vanoroora mukadzi kune imwe nzvimbo iri pedyo nenzvimbo yavanogara zvokuti nzvimbo yakanotora mukadzi chikoro chimwe chete mashops mamwe chete ndobva vakaenda pamba mukadzi wavakanotora muri yeZimbabwe munhu mukadzi atoriwo nevana vake 2 alright vanawo iwo vane vana vangani vane vana 3 kumba kwavo ndo kunotora mukadzi ane vana 2 ende zvanga zvisati kwasa unotsoka musikana nokuti munhu akura vakatereka ndinotorawo zvakare munhu anoziva kuchengeta mhuri akura anoenderana neage yangu but mwana uyu wavakanotora uyu haisi nyaya yekuti vanoenderana age aiwa inyaya yekuti vakada kuti munhu akamboita mhuri saka anogona kuchengeta mhuri ndobva vanotora munhu pavakanotora mukadzi uyu vakamuisa pamba ndokubva imba yake havana kusiya vana vemurume uyu havana kusiya vana vemukadzi uyu vakatora mukadzi zvese nevana vake right zvadaro muri yeZimbabwe hei pacho panorema pakaita baba vamwe mushonga vana vakadzorerwa kwa amai vemukadzi vakambouya kwa gogo vemukadzi vana chienda kuchikoro kuchibva kwanzi zvikoro zvavhuruka izvi mwana uyu ari kuenda grade 1 kuri kudiwa birth rake icho kuti vana kanoenda kuchikoro kunodiwa chi mabirth certificates zvikanzi toita sei nenyaya birth certificate izvo mwana uyu mukoma KB mwana wababa mukuru mwana komana uyu matauriro andingaita ndingati baba mukadzi wavakatora uyu ane vana vake 2 mwana ari kuda kuenda kuchikoro uyu baba vake baba vemwana uyu akaroorwa ana mukadzi akaroorwa nababa uyu mwana iyeye ari kuda birth certificate handiti baba vakatora mukadzi ane vana vavo mwana ari kuda kuenda kuchikoro ari kuda birth amai vemukadzi vachivedza mukadzi kuti mwana wosiya kunoko auda kuendesa kuchikoro zvikanzi ichokwadi ngaaende kuchikoro ende baba vakandiroora vari kunoko vari kuti vanobvuma kubhadhira mari dzechikoro zvikanzi hongu enda kuchikoro but kuri kudiwa chi
birth certificate anga asina birth certificate anga ni makore mangani uyu mwana iko zvinozi atori mu 7 years 7 years okay but anoda birth certificate zvikanzi kuti udiwa chi birth certificate remwana kuti anotoresa birth mash yanga yekuti senge yakuvigwa kuti ibude pachena nemhaka iye yaivigwa mukoma KB muning'ina wa baba vakatora mwana ndiye akapa mukadzi uyu mwana so kureva kuti baba vakatora mukadzi vakatora mukadzi akapiwa mwana nemwana wavo patasika pada kundibata chero pandaiita paindiremera baba ava regai nditengerere kumashure mukadzi uyu paakaita vana vake vaviri umwe mwana 1 waainaye mwana wa baba vakazorora mukadzi uyu but kwete mwana kubuda mudumbu mavo mwana wemuning'ina wavo so mukadzi uyu akaita mwana neumwe mukomana ndokubva vasiyana ikatomboenda kunotongwa mushure mekuramba asi akazobvuma ake kuti no mwana ndewangu ndokubva agara ari mukadzi ari pamba asina murume ndokuzokombiswa nababa mukuru nemunhu akamupa mwana vari baba vachibva vatora mukadzi achibvaisa pamba kureva kuti vatora mukadzi akambopiwa mwana nemwana wavo pakuchidiwa birth mukomana uyu akapa mwana mukadzi uyu ari kuzviziva kuti mukadzi wangu uyu akatorwa nababa but mwana ndewani ndewangu vanga vakuita chikiribiri chokuita kunzveka kuti ndiri kuenda kumba kwaamai vachienda kunotoresa birth certificate mwana vari kutoresa birth certificate mwana vari mukiu yekutoresa birth certificate ndokusangana nevanhu variko ikoko vachitoresa mwana birth right baba vachibva vafonerwa zvikanzi takambotaura nyaya izvi kuti nyaya yakaitika mukati menzvimbo munomu muri kuzvinzwisisa here kuti mukadzi wamatora imimi gore riya takaenda kunotonga nyaya mwana wenyu achinzi ndiye akamitisa musikana uyu mwana chaiye wa baba ivavo mwana wa baba mukuru mwana wa baba munini mwana wa baba munini okay mukomaka vakunoroora mukadzi akapiwa mwana nemwana womuning'ina okay saka mwana kwaita iwo bamadzibaba mukoma nemuning'ina vanototeverana right chaivo so mwana uyu kudari akaramba kuti mwana hasi wani mwana hasi wangu but akazoenda nekuseri akutochengeta mwana wake zvokuti vabereki vemukadzi uyu vanga kutoziva kuti uyu ndiye baba vechi vemwana pakanzi birth mukomana uyu akatobvuma but vamwe vakaudza baba vakuti nai baba muri kuzviziva here kuti mukadzi wamatora uyu ndiye gore riyawo makaenda kudare achinzi mwana womuning'ina wenyu ndiye amitisa mwana uyu kureva kuti imi munenge matora muroora pavaiudzwa baba ava nevanhu kuti zvamuri kudaka kuita izvi muri kuziva here kuti mudzimai wamuri kudaka kuroora akambomhanya nemwana wenyu zvikanzi maipomera mwana wangu muri kuzviziva here kuti maresults atikabuda nawo mudare ndiye kuti mwana wedu akaramba kuti chi hasi mudzimai wangu ende zvaari kutaura zvese atori manyepo atina kugara tadanana vakadzi ava ndozvavanoita saka zvindikuonese kutora mwana wenyu kuti zvakabuda mudare zvinoti mwana wedu akaramba ndife nokuti kana iye aiziva kuti ndakaramba iko zvino zvari kugara ari kuziva kuti ndiri kugara nemukadzi uyu saamai vake wai akazoenda kunitoresa mwana uyu birth nemukadzi wangu aisvotesa inini saka ndaona sekuti rega ndife zvangu vachibva vanwa mushonga but havana kufa vapenyu izvozvi kutaura kunonga chiri muchipatara vakatobuda vari panze but vari kugara pamba semunhu womurwere saka ivo vanhu vakuti munhu uyu togara takamuchengeta here uyezve veukama vari kuti zvichaita here kuti baba varambe vachigara nemukadzi uyu vachitoziva kuti mwana ari pambapo wemukadzi wavo akatoreswa birth certificate nemwana wavo mamwe mashoko ari kubuda ari kuti mukadzi wavainaye ari kutoratidza kuti anenge atokanganisika zvokuti andingazvitakura ane pamuviri vomusiya here pamuviri apa ndepavo baba ndovari kugara nemukadzi pamba izvezvi vakatonobvisa pfuma roora here baba vakatoendesa imwe mari yetsvakirai kuno yekutora mukadzi uyu nokuti vasati vatora mukadzi uyu vakava kutozikana zvokutoenda kumba vachidzoka okay munhu aunza nyaya paNational FM ndiani mukoma wababa ava asi iyo baba vacho chaiwo ndasoita mukana wekuita sei wokutaura nawo wandisina kuita mukana wokutaura naye mukadzi
Kuno muHarare pabudiriro 1 apa chiri kuitika. Maisaisai kuno kuWaterfalls ari kuita achidambuka. Regai katitaure kanema engineer kuti vagadzirise kadambudziko iroro. Chida kukomita suicide. Mwari zvikanzi homa kasa paribe kwauri kuenda bakamira umaringani zako isi. Munoti kudini konacho. Regai katimbonzwa paka. Nyaya yandinayo muri yeZimbabwe iri panzvimbo inonzi iyo Slovela. Nyaya yakatika kuSlovela muri yeZimbabwe inyaya inoshamisa, inyaya inorwadza. Asi pakaitika chiitiko ichi pane mubatsiri akabva mukati menzvimbo yeguta reHarare achienda kunobatsira nzvimbo yekuSlovela uri musi weSaturday. Kuchibva kwaitika nyaya yave nenguva yababa vane makore anokwana kuita iwo 97 years. Baba ava vave ne 4 years vakarara vachirwara, but vane nguva dzokuita serious yekuti hongu vanogara vachirwara asi marwariro ava kuita atonyaisa zvokuti vanhu vanototi ndofunga vapera. Saka vane 4 years vachirwara, but zvavaita izvezvi vane 2 months vachiita serious, but pa 2 months dzavaita serious is zuva riya rekunzi vanomonzi vapera kunofa munhu asina kurwara, iwo havafi. Vakangonzi vaita serious kunofa munhu. So baba pati kwaita chinhu chinosuwisa kuSlovela chokuti pa 2 months dzavaita serious idzi 2 months idzozi kwafa vanhu vanokona kuita 7 zuva ravangonzi serious vari kunzi vanenge vambopetwa kunobva kwafa munhu, vanenge vambonzi vapetwa kunobva kwaita munhu. Saka pavakaenda ikoko kune shamwari yakaenda kurufu ichibva munzvimbo yeBulawayo akati veduwe kwedu isusu tanga tine matambudziko, but takaenda kuBulawayo kuno mubatsiri akabva kuHarare. Zvandakanoona ikoko ndakaita singina nobatsirwa. Zvandakukumbira panapa ndezvekuti madii mambomudana nokuti vakomana matarisiro andakaita munogona kupera vese vanhu vapenyu. Iye wacho ari kurwara uyu akatozoshayiwa munhu anomupa chikafu kana kushayiwa munhu anomuviga nokuti iye pachake ari kungoita serious. Akaita serious pobva pafa munhu, akangoita serious pobva paita munhu, asi iye haasi kufa. Ndo pavakashevedza munhu wavakashevedza uyu anova ndiye anga ari mukati munzvimbo yekuBulawayo musi weSaturday achibva aenda kunotakurwa. Pakaitika chishamiso ndepekuti baba vandiri kutaura zuva rakaenda munhu wekunobatsira vakabva vaita serious zvakare. Vaita serious munhu uya ndiye akatoshevedza mumwe munhu nezita kuti kana mune hama inonzi Nengi ngaitomhanya panapa izvezvi nokuti userious hwaita munhu uyu, munhu iyeye anogona kufa. Munhu iye achibva mhanya achibva batsirwa. Zvikanzi ndiri kukumbira vekukamapinda mese muno, ndiri kukumbira kuti baba ava vari kurwara varariswe nemusana. Pane zvandoda kuti ndiite pamusana wavo, zvikonzero zviri kuita kukonzera kuti vanhu vaite sei, vanhu vafe. Muri yeZimbabwe inzwai, baba ava vakarariswa nemusana vachibva vazorirwa mishonga padumbu pavo, vazorira dumbu mishonga vachibva vatanga kuchema, but pavaichema vaita sekunonzi ivo dumbu ravo raakuzvimba. Nguva yakanzi dumbu ravo raakuzvimba vakabva vakumbira kuti ndiri kukumbira kuti muendese kutoilet nokuti havakwanisi kumuka. Vakanzi itai pamakarara ipapo mukoma KB. Vakarara ipapo ndokutanga kuita chimbuzi vari ipapo, vakabudisa zvinhu zvaita senge mhembe dzemishonga dzakasungirirwa mujira vari ipapo. Zvikanzi izvozvo vabudisa izvozvo ndizvo vachikonzeresa kuti vanhu vafe izvi. Baba ava ivo pachavo kakubudisa kwavaita zvinhu izvo vasarika kokupedzisira kuti vabudise zvakare, vachingopedzisira kubudisa. Pavakapedzisira kubudisa zvikanzi izvo zuva ranhasi baba ava munonyepa. Baba ava zuva ranhasi havakwanisi kuona zuva ramangwana, nguva ndo yatisina. Asi nyaya yekuti zvokuchafa mumwe munhu zvakare aiwa kuchafa mumwe munhu, but ivo baba ava pavakaromba pachavo ndokushandisa mishonga yavo. Asi vane manguva nemadhetsi avakaita ivo vachiti havakwanisi kuti vasiye nyika ino nokuti munhu wacho wavakaita naye pamwe chete vakasiyana. Dai asvika panapa maigona kumuona, but niwo ndikamutsvaga haasi kuwanika. Saka ivo pachavo havakwanisi kufa, vanogona kuuraya vamwe nokuti vakaisa mhiko yekusabva panyika. Saka zvatabudisa izvi zvakutoita kuti ivo ndivo vachasiya nyika, asi munhu achafa zvakare haasi kuita sei, haasi kufa. Asi zvinhu zvakaitika kuri kumapasi 10 dzekuseni nokuti munhu akasvika kuseni akasvika usiku, asvika usiku zvikanzi chiita basa kwakaedza nokuti vanhu vakawanda n'anga nemaprofita vakudzityira kuti dziite basa. Chikonzero mamwe matsotsi acho ariko ari kuzviita mukati mekushandirwa usiku. Asi kuma 3 dzekumanhiri mukoma KB baba vanga vatosiya, vanga vatoshaya.
mushure mekunge vaurayisa vanhu vanokwana kuita 7 ende zuva rakasvika mubatsiri kune 1 wavakaita serious anga kutonzi zvakare akuda kutoparara zvakare asi ana kuzoparara vachinzi ivo pachavo vanofanira kubudisa zvakare zviri pavari mushure mekudzika mishonga ine mhemvu nemapfuwo dzakwenda kuita 7 dzanga dziri mavari 7 dziri kutaurwa idzi ndo dzevanhu vanga vatofa asi mavari dzanga dzirimo iko zvino zvikanzizo kufa kwavari kuita ivo hakuna munhu achafa zvakare kuda kwemhiko idzi asi vakaita mhiko idzi nemukadzi umwe wakambogara naye asi havana kumboita sei kuzogara vese ende mukadzi iye hachazivikanwi kwaari. Vanhu ava vakashaya panguva yakareba sei vari 7 pa 2 months 2 months kwakafanira kuenda 7 saka baba ava ndo vanga vane mhiko ende vainguti pavaita serious ndo pavanofa pakangoita serious ivo chete mangwana mukadzi kuti vamuka ziva kuti kune munhu akutofa ish ya pakaipa saka veukama vari kuti kudini mushure mezvaitika izvi vamirira mukoma kebi because nyaya yakaitika musi weSaturday saka vamirira kuti vaone kuti hakuna here zvimwe zvichaitika nokuti hapana iziva kuti zvinofambiswa sei vari kutofungira pamwe dzimwe dzenguva kune chimwe mhiko dzasara here but vakaudzwa kuti kana baba vangofa hapana zviitika ende baba vakafa kare asi nyaya yekuti mishonga uri pavari ndo uri kungoita kuti muone sokuti pane munhu ari kurarama asi mhiko iri pavari ikangobuda chete aiwa zvapera asi pakabuda mhiko vakatanga varatiswa nemusana vachibva kuisirwa mishonga pai padumbu pamusana vapukutirwa mishonga padumbu vachibva vaita sekunonzi vakusvimba dumbu ende dumbu yacho onekwa richizvimba vachibva vakumbira kuti ndiende sei kuchimbuzi nekuti vanga vasingakwanisi kumuka kana kuenda kuchimbuzi zvikanzi nomubatsiri aiwa kana mune zvamunoda kuita itai ipapa ndokubva vaita ipapo vanhu varipo ipapo vachipedza kuita zvikanzi zvabuda izvozvo ndivainge iri mhiko yavo nekuti yange yakaita zvekutodyiwa asi maonero angu avaonera mangwana kumapasi 3 munhu angatofa mhiko dzababa ava kana kuti mushonga wanga wakatakura wanga uri wei wokunzi ivo pachavo vane mukadzi wakagara nawo vachiti hapana anofanira kusiya mumwe pakufa asi ivo vakazoparadzana ndokurambana umwe ndokuenda nemhiko yake uyu ndokuenda nemhiko yake vane zvavaifanira kuitirana pakati pavo kana mumwe arwara but uyu akaenda iko zvinozvi mhiko idzi dzanga dzakuchishanda kune vanhu veukama nekuti wavakatipikirana naye akaenda 0713938538 0713938538 regaiti inyaya yakaitika mukati menzvimbo yatinoshivedzera kuti Epworth epatoni paki komboni yatsva ndapindira pakomboni yatsva Zimbabwe pakomboni yatsva pane chiitiko chinorwadza chiripo chokuti kune murandakadzi anga achigara nemurume wake ari mukati mekugara nemurume wake ndokubva vasiyana vaine vana vaviri ane 7 years ne ane 4 years ane 4 years uyu mwana musikana amai vepamba apa panguva yandiri kutaura izvezvi pavakasiyana nemurume wavo murume anotogara mukati menzvimbo idzodzo vanhu vanotoona murume uyu nekuti anogara padhuze vasiyana kudaro amai ava vanoita zvokuenda kubhawa vachinotengesa muviri wavo kana kuti vachinotengesa zvinotengeswa ikoko so amai ava vane dzimwe nguva dzokuti vari pamba apa mashamwari avo anouya achipinda mumba mavanogara mune vana ava nekuti vanoshandisa one room izvezvi zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe mwana waamai ava ane 4 years akazoonekwa kuti akakanganiswa pane murume akabata mwana uyu ndokubva aita bonde naye mwana aine 4 years mwana zvaine 4 years akakuwara mwana uyu akuwara kudaro vachibva vaudza mwana mukuru ari pamba apa ane 7 years kuti usaudza vanhu kuti mwana ari pana pamudiki uyu akakuwara uyezve nenzira ipi uyezve paakakuwara pai mwana ane 4 years muri yeZimbabwe ari kugariswa mumba akavharirwa kuti asaonekwe nevavakidzana kana manext door kuti mwana akaita sei akakuwara vanhu pabada uyu akazotamba achiudza vamwe vanewo manext door achivazivisa kuti kumba kwedu mwana nhengi wamusiri kuona ari kugara mumba akavharirwa namama nenyaya yekuti kakuwara kwakati kwake kwakakuwara vanhu vachibva vazviona ndokutarisa mwana ndokuonekwa kuti sikarudzi kwakavanzika kwakakuwara mwana ari muchipatara ari kugariswa mumba baba vemwana uyu vanhu vanomuziva vachibva vaenda kuna baba vemwana uyu ndokunonyevera zvikanzi zuva vhu mugere kuno mwana akakuwara sikarudzi yese yakaparara chiende yamunoona mwana baba vaikwakuya kuchitora mwana baba ndo vakatotora mwana nezuro kuenda naye kumapurisa ari ega mamwe madzimai pazuva ranhasi kwakuchienda pamba kuti zvatakadzwa kuti mwana akakuwara mazvia sei nokuti mwana takaona nezuro akaenda nababa vake ari mwanasikana ari mudiki zvakare anoda amai padhuze kwosei imimi chii chiri kuitika vachisvika kumba vari kuona amai avako vari kunzi vaenda kumasowe kunoereswa
Zimbabwe. Mwana akakanganisika uyu, mwana akura sei? 4 years. 4 years. Zvazoita kuti vari munzvimbo vakuchifungidzira kuti mashamwari amai anomboya chipinda mumba ndo akabata mwana. Why amai mwanakadzi vachitadza kuendesa mwana kuchipatara vogara vakamuvharira mumba vachiudza mumwe mwana zvakare kuti musataure kuti mwana akakuvara? Izvezvi mwana ane mazuva, hapana ari kumboziva kuti mazuva mangani. Mwana akakuvara, mwana asi kuendeswa kuchipatara, mwana ari kungochucha ropa. Hey! Saka baba pavakauya kuzotora mwana vakaenda naye kumapurisa kuchipatara zvakanzi kudini? Vakanzi vadzoke nhasi. Baba vadzokera zvakare nhasi nemwana kuchipatara. Amai vacho nhasi havana kuenda kuchipatara zvakare, vabva vanzi vaenda kumasowe kunoyereswa. Vanonoyereswa mwana ari mumba akakuvara, vachigara vakamuvharira zvakare. Why vakamuvharira mwana achirwara? Nemhaka yei? Chavari kuvanza chii? Mungaziva here kuti mwana uyu akaita nguva yakareba sei akavharirwa? Hapana ari kuziva mazuva manje. Nekuti mwana mudiki uyu ndiye akatozvinoyambira vamwe vanhu kuti mwana hamusi kumuona mazuva ano ari kugara mumba akavharirwa akakuvara zvakati nezvakati. Vanhu vachibva vanoyerechi vanoudza murume washora. Murume ndiye akazozvo kutaura kune kwatiri kuita. Murume ndiye ari kuenda nemwana kupi? Kumapurisa. Asi amai varipo, zera rake rinoda amai padhuze. Asi mubvunzo wedu unoti why mwana akakuvara amai vanga vachivharira mwana mumba kuti ozotorwa nemurume wakasiyana naye kuendesa kuchipatara? Amai vaigara nevana vavo pamba akuvara, Mwana akakuvara ndosaka vaimuvharira mumba. ende mumwe mwana akaudzwa kuti usaudze vanhu. Hey! Chirongwa chinoposhongora munochunzirwa kane vasawira vedu. Vosvika vaona mune chi? Mune vana. Muine vana. Mapaona pano pacho. Ndizvozvo. Ndo vanhu vasina kunaka ivavo. Asakonzeresa zvinhu ndiani? Ndamai. Mubvunzo wako unoti vanoita basa iri. Vana mazera api ekuti iri zera rinofanira kuti muite mumba zvaripo izvi. Kana kuti zvinoita here kuti muite mabasa aya mumba mune vana venyu kunyangwe ari mudiki sei? Hazviiti baba Isabel. Mazviona pazviri? Okay, amai ava vane mhosva. Handitika? Asi iye murume akasvika nokubata mwana ane 4 years. Dambudziko kuti ndo mhosva dzacho manyisa. Kuna ari kukonzeresa mhosva neari kuitisa mhosva. Vanhu ngavabate. Mamuna chaiye. Shuwa ungapatika mwana kana 4 years. 4 years. 4 years. 4 years. Baba Isabel. Papa munoziva vanhu avakavaka. Handizivi kuti matongerwo avanofanira kuitwa ka. Ndiyava uku kuEpworth uku ndo kuna constable kwena. Kuna chief inspector Sarireni. Right. Ndo chibaba. Handizivi kana yasvika kwavari. Toziva kuti death penalty yakabviswa. Hakuchisina but vanhu vakadai vanofanira kungogara muchitokisi kwemakore ese. Ngavagare kune vamwe vavo. Yes. Kwete kune vasiri vamwe vavo. Unogarire kuti munhu asina rudzi newe. 0713938538 pamwe chete ne0789600748 vanofanirwa kutongwawo vane nyaya vane mhosva yavainayo. Ichokwadi mukoma kebe. Yokuvharira mwana mumba. Akuvara ka? Chirapisa ifuti zvemwana. Amusikuda mwana wako. Munhu wese akodzera baba Isabel. Haindambosvika mundibvunze kuti asi mwana womunin'ina wavo? Handisi kuziva. Hadai mwana womunin'ina wavo ka? Dai murume uyu asina kuzomutorawo. Pane vana vangani? Pane vana vaviri. Iye mwana uyu ane 4 years. 4 years ne7. Ne7. 7 ndiye kutozvinonyevera vanhu. Ari kutokufungira ndiri kutaurawo nyaya asi tinoziva kuti Mwari vatopindira. 7 uyu mwanai mukomana. Zvakaoma. Vana varipo 3 vakabatwa zvakanaka nevakomana vanotaura akabata mwana vanogona vachimuziva. Ndimutsoka mudiwa wangu mai Theo Magauti nevana vedu Theo Magauti, Ropafadzo Gauti namai nini vangu Lavenda Kundika Lavenda, hanzi musoro wembudzi nehanzvadzi yangu Chiedza Gauti, Talent Gauti nevanopinda chechi Zviereso Apostolic Chechi kwachihoterawo nekudambuka kwanga kuchita kamasaisai nhasi. Asi ndinofunga kuti dambudziko racho ragadziriswa mangwana. Tinenge tichiradzika kamagamba 3 kumarinda eNational Heroes Acre. So baba Isabel vachakurumbidza kakuuya kapachirongwa kuitira kuti tifambe nechirongwa chedu. Tinenge tichiradzika gamba renyika Amsada John Shumba Mvundura pamwe chete kana Major General Retired Solomon Siziba pamwe chete na Comrade Cheni Chimutengwende. Saka baba Isabel vachakurumbidza kakuuya pa National FM kuti titi turuturu tozokuendesa ika live ku National Heroes Acre. Nyaya ndoda kutaura panapa. Nyaya ndoda kutaura panapa inyaya yekuti mukoma kepi pane murume angari mukati mekurwara mukati mepakomo. Murume uyu zvaakaita anogara munzvimbo yemukati meguta reHarare. Ari kana mukati meguta reHarare achibva kuEastville. Murume uyu anobva kwaMutoko kumusha. Ari munzvimbo kuEastville ndokubva aita taxi shop kwake pamba. Akataka achitengesera mumba kusvikira ane taxi shop. Aita taxi shop kudaro
akaita zuva rekuti vakomana ndikutsvaga masupa chichi nhasi ndiri kuisa zvinhu zvangu mutakishop Right. nguva yakaenda kutora mota achiuya achironga zvinhu mutakishop vakomana vaimwa doro nevanimwa doro vachifarira vachiridza redhiyo achironga zvinhu zvake mutakishop vaitoda kutenga itonzi hatisi kutenga izvo rekuita sei rikutanga kuronga zvinhu mukati rakazovira zuva mukomana uyo atakurwa amumba angodona ndikutanga kuzvimba makomba aizvi nyaya yandiri kutaura kuno raagore rechi7 rinori achirwara akaenda kumahospital akaoparetoka nokwana kuita katatu asi hapana chaibuda zvichienda nekuti madhoktasi vaitaura kuti kudii Right. iko zvinozvi mukoma KB akazopinda kuna mai aenda kumwe kwaakaenda kunobatsirwa kudaro akanzi 2 days zuva rekutanga no manonoka kusvika zuva repiri zuva retatu ndo pakazonzi ndiri kukumbirawo avo vauye vabatsirwe chikonzero kuti aremona vagone kufamba asi vane nguva aifamba nemakrashas but kufamba kwacho nemakrashas mukoma KB kuti atsike pasi zvanga zvakatooma makumba azima basi ndo pakati ndiri kumbokumbira kuonawo makumba enyu ndobvakumbira kuonekwa makumba sokanzi ndiri kuona sokuti munofanira kuti muite sei muoparate madhoktors ona tatoparate kana kuona katatu zvikanzi inini pachangu handikwanisi kuoparate but ndine zvinhu zvandiri kuratidzwa handizivi kuti ndiri kungoona here kana kuti hazvizivi but zvinhu zvandiri kuona izvi handizivi tikagara pasi hama dzenyu dziripo pana pereza munoti hama dzenyu zvikanzi ngadzishedzwe kwebva dzasvika zvikanzi ndiri kukumbira kuti nditimbure pasi petsoka idzi ndine zvinhu zvandiri kuona ndichatenga gumbo rimwe chete nekuti ndiri kuzviona makumbo ese ndichatenga gumbo rimwe chete ndobva vasvina mukoma KB ndidzine izvi zvakabuda mukoma KB pakabuda mari dzekudhara pakataka kubuda ka5 cents kekatsuro ndobva pabuda 50 cents yezuva ndokubuda dhola rakatsemuka nerimwe kona risina kukwana ritori nerasti kuita sengera nhongwa pasi macoins rimwe gumbo kuchibva kwabuda 5 cents chete richibuda pasi petsoka vadaro zvikanzi zvisei pasaidi munofanira kuti muzoratidza hama zvikanzi no pane maronda apa munofanira kuti zvingaitwe sei mbozi panoda kubhandejwa ende panoda kugara pachidhireswa ndokuenda kuhospital ndokusvika ndokutaura nawe mune zvakanaka kuti titori nechishamiso takaopa tikakadai sikadai asi ko zvinozvo pabuda zvinhu izvi right zvikanzi wo right akaita dzimwe 3 days agere kunzi manga achibatsirwa no munhu uyu akari muno motafoso ndio manga achibatsirwa kwakuchienda kumba achienda kumba mukoma KB ana mai vababa vake vanogara kwamutoko akasvika sanhasi kumapasi 11 kumapasi 2 amai vababa vake vachibva valenda bamba zvikanzi ndaya kuzokuona muzukuru ndigogwa shana nyaya yakufambira muzukuru kurwara daiziva kuti uri kungorwara tinongozobvunza zuva nezuva ndine mari yandiri kutsvaga mari ndiri kutsvaga mari dzakudhara hauna here muzukuru mari dzakudhara muzukuru uyu murume uyu airwara uyu anga akazvimba makumbo akura sei uyu kana kakanganiseko zvinozvisi anogona ari pasi makore 35 ari pasi pe35 years right ndingangoti 32 30 years ndio makore ake ndiye first born ya baba vake okay ende baba vake ndio first born ya amai vake asvika kumba zvikanzi mbuya muzukuru ndauya kurwara tinogona kubvunza pafoni kuti uri sei kwa muzukuru ndine chinhu chandafambira muzukuru ndiri kutsvaga ndikuda macoins hauna macoins akudhara here mari dzekudhara zvikanzi udina muzukuru zvikanzi ini handina ini zvikanzi muzukuru iwewe kuno kuharira ungashayiwa unomhanya tumagrosari tumatakisi ndinofanira kuwana mari chinditsvagirawo right mari iyoyo ndichadzoka ndovharwa pasi nanhasi kweseni make mukoma KB kuti sei gogo vakazouya kuzobvunza mari dzekudhara upenyu hwese vanambobvunza mari iyi ndiri kubva kunobatsirwa 7 years ndichirwara nemakumbo ndabviswa mari yemakonzi pasi pegumbo ndichisvika kumba ndiri kusanganisana nawo ndakabvunza mukoma KB akapesa kusvika rini zvikandizwa handitozivi kuti gogo wangu apesa kusvika rini vanotoziva kumwe kwandemba kugara ndichiroja apa vangasikatopazivi vakatouya nekubvunza mari dzakabviswa mugumbo idzi kwakaenda kunobatsirwa murume uyu dzakaiswa kupi vakatiseketa ndiyanadzo saka ndo dzaka dzafembirwa nagogo chirongwa bhozvo ngora seki vabaisa bheo vanenge vachida kukubatai munobatika papi ichokwadi murezima ndiregere mukoma KB ndine chiziso ndinonzi Catherine Chaguma ndiri kutsvaga baba vangu handivazive ndakaudzwa kuti vaifamba nekambani inoita zvekuvaka vakapedzesera kuonekwa vachivaka shop yanyagundi zita ravo vaishevedzwa kuti Eric
asi vaishevedzwa kuti hungwe vakadanana namai vangu kare. Mai vangu vaishanda mushopu yekwa Matongo vanonzi Enita Chaguma. Kana paine anoziva kwavari mundibatsirewo shopu yekwa Matongo iri kwa Mutare Kubocha Chifatsura Nyagundi. Vanenge vachida kundibata munondibata kuti ndizive pa namba dzangu dzinoti 0771 892 437 0771 892 437 0771 892 437. Ndiye Catherine Chaguma ari kutsvaga baba vake ana mai vake vainzi Enita. Vanenge vakwanisa kuzvi vanoziva vanokwanisa kumbata kana kundibata pa namba dzangu. Rega ndingoti mai Ellen Rasta ndozo makabata chimuti tapiwa tapsingwendere pamwe chena shedroti Kansela Duma Elias Griva Gift Maria Pera Chale Chembe na Jonas Kasamba vakabata chimuti. Namba dzakufona dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Dapota Musa Bipa Sa Idithi Gumede Biza rekwa Bulawayo po Rikiti